Otoji. Zvese bo. Sama tichiunda. Hapana. Mune mbinga ke. Mbinga ndani? After long struggle. Ausona mbinga yaona pasaidi. Nasa isimbinga. Ile ndege mbinga kana uchikosiku. The chicken farmer ke. The chicken farmer. Ndoza nasikisira babangu izvo zvina. Ndoza nasikisira babangu. Ona ndaidetsana babangu musiro chiti ndara nyama idi mangwana mangwana. Nyama idi mangwana mangwana. Iye nharo dzavo. Ndati ndara ndine child beef. Ayo kana child beef. Child beef. Shwari nikutosuwa chicken. Kutosuwa chicken. Zvikanzi kochi. Kutosuwa chicken ini majini. Zvemukati mehuku. Ndara zvakanakireza. Ndotosuwa chicken ini majini. Sala na adorwa. 16 years. Kati babvisirwa wari basa ole 15. Yari kati zvapenda uchagona hapana ujere upi. Yo, but Mbare, how could you talk nemunhu wasikaziye pasaidi? Wamubvunza kuti ndiani? Uyo musaga ari pasaidi pako. Uyo mubhamba ari pasaidi pako. Alright, iwe uchimubvunza kuti ndiwani iyo? Ini Comrade Gaffa, uise yamanza. Ine Comrade Gudo. Comrade Gudo. Yodozondonza. Asidodozondonza. Sadari. Ndaruka. Imosha yekuti satsanaka kamudara. Comrade Gudo. Bozvo kuti fondo iripo. Saka ndakutsoma ika. Kana yapere unozotsvaga yako pondo. Atorana anoita kuti ndokutsoma iri. Tozotangira. Unodedzwa nemurungu panapa anofonera murungu. Uya asi murungu fonera murungu wedu uka kwatakabva dai kure ndoti asi wanasi iwo ndotori kunyowani wedu satoshaziva kuti yo auyapa kuzimuri paki urebesa nyaya iyo Mbare saize munhu atokazondiona kuno kwatakabva musiri kwakangofanana nekunokwesabva kuno kuzimuri paki wangoenda kumariro unofambira kune kwafiwa chete ke ndosati kana ukaredza kufiwa yoke wawo matanda hunwewo unozati iwe unogona kurohwa nevanhu ndakafa bosi vanoziva kuti une mhosva unogona kunzi gara panze hazvina basa ndagara hangu panze ndichiona kuti kuchemwa sei ndakamonita saka inini wadi kuti inini Comrade Gudo ndakafa madmino kusunotadza kukwira iri ndege kuyouya kwamurehwa waimuda kuti nini ndife kuti munhu asekendi muzare vanhu ayo ndozvata yambotaurwa nyaya yakai ndakanyarara hanzi ndakafa second nathird nafirst mune makazara motikari uyo patmo ini ndatoda kufa pamwe chete newe ndoitawo celebrity handi celebrity ami superstar ndoitawo superstar because kwangu hatichabika takangojamba juroro chikafu chinenge chiriko madrinks ndeuti tateni takapaka tichingomwa wotoenda kirara ungozvona unoona vanhu vavatanga jonzo unongowafa jonzo mwana mbotaura nemutsago. But don't the intimidation, my dear. Intimidate them with shwa. Mbare. So consider the moon as not about consider the opposite. Gabo, got to be doesn't. In a suffer to have. Queen no one would do what you was one of you. Daddy. India ndafashwa kana ndafaining onzata dzakweyozo aiwa ndini ndataura izvozvo inini ndizvo zvandataura iwo wati kana ndakafa inini madminox it's okay right ngati zvimwe chetezvo it's okay iwo Mbare wakafa iwo unofanira kuti
pamariro pako madhino kusafanira kuuya kubvukana ndosati kudaroka but inini ndakafa kana ukasheka pamariro wangu havona basa you just a drop of water in the ocean mudara kuti chikatika ndashaikwa pamariro pako iwe udzi wafaiwo ndodzi ndashaikwa nyika ino kuti indiri mupenyu akati andikurwara kana gumba rakadikira andina gumba nesimbi nesimbi inotombopora musiwo kusvika wavigwa rinozotanga kurwadza pasva gumbo resimbi rakadai muhondo hondo yakarwa kupiwa wakazora 1972 ndakapfuura nekufutika ndakakuwara muhondo kuwara muhondo ndakapfuura nekufuti Johnson we believe you munhu wamurikutisa munyeba kadaaunyeberachaazvibasire kunyeda iwo muhondo iwo kudhara wangu wako here kudhara wangu wose kubvunza ini ndione gumbo rine simbi here wakamborwadza nguva ine yeremisizi ndifanire ndinopa mahwana andova nemafambira ndikati kuti ndisvike pagresha apa nditotambudzika but iwa ndonyeba ukarika kurwadzawo ndopona kuti nani yedu dai unze zvinochinja iyo tazvohondo utai honde ipi hatisai honde imi ndakaisa mine kuti zvako ndioneke mushini saka zviri sei mudara ini ndiribowo mwana wamai muri kushanda here mazuva handisi mwana wamai kwenda takatogara ndotsvaka kuti kufodya havana kutora magore ino murungu wedu akafa akarwa necorona sanhasi bvafa murungu wedu within after 3 weeks mukadzi wacho bvafa futi necorona futi zvatakatombiga kuurungu uko azatovhara samwana mukomana mandi asara ari kutaura but hausi technician hauite zvekugadzira mushini zvese ndo zvandoita mari vanje hapasina maitiro achandaita bhozi murungu wedu ndiangari chati sati ainditira mafavha ndinge ndiri zvake saka ngofa kwake utoenda achita vechidiki avanenge vatotana mabasa sati tori pama1 vana nemukadzi wari mukadzi akatobva kuno musungu haana 4 days ndara mukadzi wako agari muharare mheni inda kuda kundinyebera iwe mudare nosati ndokona kuto kuzhaba ndokona kusiya zvandokuita ndonatso kuzhaba iko tutengere papo bandikuudza chibva panapa zvoende pamba pangu bvunza kuti mukadzi wopabava vakabva pamba pako papo uneimba muna muharare ndirikugara musangweni ndirikugara muchuu chikwere chaunogara chero uchigara muchikwere machema unobvunza mukadzi wababa vakabva panapa ringi Johnson ane imba iri mudara baba vake vane gara pasi iwe Johnson baba vako vane imba iri baba vako iyo vane imba Mbare baba wangu vangu is now dead vane imba Mbare ko baba we andazi unomuzero wakuda uchimuzero achingopenga pamavidhiyo ko baba vangu vane imba iri of course andika baba wako haunambobvira waforera ipapo baba wako vane kachikwere kari kumusha nekachikwere kaunogara muno handina kuvatuka ini kagarapo meni iweyo pati moyo ndiye munhu angaida kuti ndifeka kuti hanzi tofanira kufa isemday naiyewo kuti mariro anobva ngobatanidzwa kuti kuna 3rd kuna 2nd covered ufa pamwe chete nemumwe munhu pakudini hauna hama here maexpense anokavhwa pakuti ndopatikatavha panapa toenda togara kuseri nekuseri aiwa topwanya chanovigwa kumbudzi asi nekuti mudhara andovigwa kumbudzini handiende kugreen forest handisi musaladi ndoswera ndakupiwa mayogurt nemuriwo usina kuhwa moto nemuriwo usina kuhwa moto aiwa ngatimomira nyaya yekuti inini ndife handi iwewo ndo watanga kuzvitaura iwo mudhara hanzi ndakafa wati ndakafa uyu patimo ati mablango ini ngatife same day
hausi mari unotaura doko pamwe chete nayo iwe kana uyu akadzi afa chizvisungirira ayo saka ndozvinotoitika kaipa kana umakozi ndozoti warwadziwa stereki ndaniti kumbare anouraya munhu mwari kana wazokozi zvotingaite mhanya handisi kuva zvekumhanya matsaga imi handisi kuva zvekumhanya saka iyo mudhara iko chikwere wane mbedheri beta ndo handisina manje urara pamavhu chinobasa urara pamakadhibokisi ndirikurara here chete hadzi pakasoni akapinda mumba ako akati angobuda achikoseka vanhu akati ko pakasoni ndakuseka ndakuona tumagumbeze tiri pakuona nemakadhibokisi azimbabwe vamupinde kobhura mudhast aiwa but mudhara aiwa pamizira volume aiwa ndipakasoni akantaura aiwa but aiwa ngataure chokwadi imba yako ine flow here mudhara yaukuroja haina flow urara mudhast unoisa makadhibokisi nemaruku haukwanise kubhadhara imba iri more than $20 kupi pamugwezha haakunyeba mudhara mudhara hauna mari yekubhadhara imba ine flow jonso gara pane pasaidi pemunhu wako uyu mudhara alright kana uchibhadhara $30 takupa imba pajon shopa ndokubhadharira ine apa but unofanira hazvita kuti upinde usina mubhedha jonso ungade roja risina mubhedha unokanganisa uri madziro anodhirika unongoenda nerukukwe rwako unoenda nerukukwe aiwa haungaudze chireserve pajonshop because wakaunza rukuko uchaunza prima stofu padowo ka 2 plate stofu aiwa taura chokwadi mudhara iwewo aiwa taura chokwadi une stofu iri mumba mako mune magetsi mukori neglobe but hamuna magetsi hazvinei neni izvozvo aiwa but hamuna kana plug yemagetsi because pakasoni akataura kuti ukurara pamakadhibokisi pakona amai vake vakaita se amai vapakasoni vari kwana papiwo ndikutanda zvapakasoni amai vake vanemba amai vako ivo havana imba Mbare aiwa havamudzinga vakasvika pakudzinga kana vamudzinga to vatafanana manje aiwa mudhara nyaya yedu ngaichipera because wakupinza pakasoni asina basa jonso ipedza nyaya yedu mutaura kuti muri mutsaga mudhara chi kwata mutaura kuti muri mutsaga